vane 98 years dzokuberekwa. Right. Vafa kudaro amai ava vakatora nguva yakareba vari mukati mekurwara zvemakore akati wandei kusvika vapera zvinoratidza kuti munhu wese aiona mai ava aishevedzera kuti dai Mwari avatora nokuti vaakutotambura vazorore havo. Right, zvadaro mhuri yeZimbabwe amai ava vakasvika pakuita sei pakushayika vafa kudaro. Baba Pati kuti vabigwe mai ava pamba painguita zvingunzi vanhu vari pamba panongochema zvinhu zvisiri kungoonekwa zvimwe zvotuka kubvunza vanhu kuti chiri kuchema icho chii vanhu vanogona nguva vasingazivi chii chiri kuchema but zvaitika usiku vanhu vakarara pamba zvichichema kunze kwemusha kunyange kunext kwachona kune umwe musha ndiko zvaichemera but mangwana makuseni vanhu vachibvunza vanhu vari panext door kuti zvaichema vanhu ironga vaiti hatina kuzvinzwa vanhu vainzwa zvinhu izvi ndovari pamarife. Okay. Wow, ndo zvaitika. Right. Chitunda paitika zvinhu izvi chitunda changa chiri kumochari. Okay. Chitunda chatorwa kubva kumochari chauya pamba. Light rakanga riri mumba mukoma KB. Hakuna light rebaka. Vaiti vakaisa rambi reparafini. Kungodai seuradzima. Kungodai seuradzimba. Tambo neparafini zvirimo. Vamwe vachibvotora mafoni kushandisa mafoni akapedzisira kurira tu kupera moto. Ndo kutora matochi anoswa mabatteries airatidza kuti moto waita sei wapera. Mumba mune chitunda makapedzisira maveswa moto. Ndo usina kudzima. Okay. Moto wematanda, moto une marasha. Ndo moto usina kuita sei kudzima. Usina kudzima. Kusvikira vanhu mangwana vakwanisa kutora munhu ndokuenda kunovigwa kumakuva. Avigwa kumakuva mukoma KB. Manheriwa wavigwa munhu. Vanhu vakarara vachiti taviga munhu nhasi. Kana tarara nhasi mangwana kusentrum mukachienda kumakuva vekukama uparara tambura kuti makuva kaita sei kwakamuka sei. Manheriwa mukoma KB munhu akavigirwa musha uyu une munda uripo. Mumunda imomo ndio makabigirwa about 30 meters kubva panoperera musha tichipinda mumunda. Okay. Handeipa kuti manheru vanhu vakuenda kunorara vakawanda vapararira vekukama vasararamba. Hapana kudarika mukoma KB moto uchisumuka kuguva. Masumukira aita moto kuguva waita sokunonzi pane muti wamera pamusoro peguva. Muti wacho wese wozara moto. Then kuita kuchita sokunonzi marasha ari kudonha kubva mumuti achidonhera pasi. Kutonge zvinoitwa pamadecorations paChristmas. Dzimwe dzonguva moto yombosumuka mudenga uchidzoka pasi uchisumuka mudenga uchidzoka pasi. Vanhu ndokuti atarira zviri kumakuva vanhu kumutsana vese havachakwanisi kurara vanhu vangoita sei vagara. Toita sei bavanga vakaungana apa pana mai nepanext door. Vakura zvakare vatori kuma 70 years. Amai ava vakati izvo ndisahwira wangu uye zvemuvakidzani wangu kuparara kunoita vanhu ndopandobvawo pano. Regai tinorarawo nevamwe tichivavaradza kusvika mangwana vaita sei vaparara. Nguva yakagara vanhu vachiti kurara kwakutonetsa vakomana tingarara sei tine moto wakadai so. Zvikanzi namai vaya hazviiti kuti tingakonwa kurara. Moto uyu unofanira kuti upere. Unopera sei? Vanhu vatizi moto unopera sei zvikanzi aiwa unopera. Vanhu vagara vanhu vakutoita nyaya zvokuti avesai moto vanhu vagara pamoto wavo vanhu panze ka vanhu vakawanda zvokuti mupa vakwani. Amai vachibva vati aregai tiupedzi. Amai vatokura zvotofamba netsvimbo yavo avo kubata svimbo yavo kusungira zambia yavo matendesi avo vabva vapfeka nanga ikoko kune moto kuguva. Vanhu vakatarisa kuguva ikoko avo kutosvika paguva. Ndokusvika paguva ipapo chainetsa ndechekuti izvo mukoma KB kana kukaita light ndikasvika ndikamira mberi kwelight munhu ari seri kwangu anofanira kuti aone kuti paita chinhu chavhara moto. Mai avo pavakasvika pamoto vanhu zvichionekwa waisavharika waitooneka kuti moto uyu uri kuseri kwavo but ivo vakamira mberi kwemoto. Ndobva wamira kuzvinosvika kuma 10 minutes vanhu vakatarisa vanhu vese mai vachibva vatanga kudzoka. Mai vachidzoka kufamba kudzoka kumba uko kufamba kwavainja vachidzoka kwakuri kupera kwaita moto kuguva. Vachingopinda murwanzo ndokupinda mumba moto uyo ndiye zi uchibva wapera. So vanhu kana vakaungana parufu kunonzi madzimai vakararapo ava vakarara vari vaviri ava vari vatatu kana kungowaridza uri mudhadhadha. Handi kuti vanhu vakuda kunorara kuti mai avauye vapinde kunorara pakarara vamwe vanhu ndobva yabdatiyama kuti ndiyo nyumba yane mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawe gopa na 11 o'clock tiri kubwerera manje mambo ma 5 minutes tibve kuti ko chakukaroichera zafamba tani.
vari munharaunda ibhindura vaparura zvirongwa zvekurima mapindu emirimu zvichitevera rutsigiro rwembeu yacho kubva kuhurumende kubudikidza nechirongwa chinokwandudza nharaunda dzekumaruva. Vagari vekushongwa vari kupa masengura kubhindura vari kurima bindu rinotendeura mahekita 10 uye vanotarisirwa kubatsirika zvikuru sezvo vachawana hanzoye muzotora chimari yakawanda kuno mbeu dzeruguru dzinosanganisira dzemadomasi, makerotsi, hanyanisi, mabatanasi nerepo uye zvitwana akatofanira kubuditsa bhegi refu andave kuti ndiyari kudhuze noko. Hello. Hello. Yes, baba muri sego libati baba boli. Libati baba bota kutana nabo. Ngeke kada baba ndiro kwa Washington madini ya ndibosho ngo. Ndini ndakataura nemi kungalime kuti arabaita nezvakaitika mukati menzvimbo yemadziva mushiri kungadidza maprofita manga pamwechete Da Anton Blinken anoti guta reWashington riri kushushikana nemashoko anonzi ndeechokwadi ari pamusoro pekuti Rwanda yakatsigira vapanduki vari kukonzera kusagadzikana muDemocratic Republic of Congo. Vachitaura vari kuKinshasa, vaBlinken vakakurudzira mativi maviri aya kuti asiyane netsika yekutsigira vapanduki veM23. Uku ndiko kupera kwena tathokoza pa National FM ya ZBC nthawi 2:30.